103.8. Always on top of the game. Welcome to our question for the day. 24 minutes after 7 o'clock. And you know how we do. We go social, we go economical, we also go personal. When we come to our question for the day. And today it's a letter I got this one on Sunday. Like Navo Church dojo sangana ni tsamba yakadai ndochoti hey akomana ndoma banangana ari kuitika mudzimba ere papa inotaura kuti chakafukidze dzimba marata nemasubesta munenge muri kuramba asi ndo zvinenge zvitoripo. So we want to help out a brother, man. Yeah, today we want to help out this brother. He's kind of in a dilemma, and I'm hoping that wherever you are, you're going to be able to give him the best advice ever. So this guy says, hello Mkomachaya, thank you so much for the platform. And he says, I'm a 45-year-old father. I'm married with 3 children. Hanzi, the oldest of them, being Msikana, and Makorano itayo 22 years. Hanzi mwanaskana wangu akamidiswa ine makore 18. And the guy responsible never showed up for numbu yake. Wakato zijata zakadaro. Because anyway, muzukuru akabarwa tiri kugara naye mzaya huu. Asi mwana wangu Msikana wakaende Joni. Ndo kwa ari kumbotaratara echimbo chako zvimari. Hanzi kui apo na apo unenga achinditumidzira tumasenzi tokuti tite upkeep yemwana wake. Hanzi nyaya yakunetsa manje ndeyekuti muzaya uyu mwana we mukunda unoti akati gare nyama dzinodzimba, akati gare unotoneswa nenyama dzinenge dzakuita angate dzinorwadza kurwara ameno kuti ndo dzinozindonda ere pakutaura paya. Asi sekuru wari kuti pamwe pacho tinoedza kumbomuendese kumahospitari asi zviro zvizvi azviperi. Asi chevari kuda kuziya sekuru ngechekuti hazwi muzaya une dzinza rake. Then here's the big question. Hanzi, how do I tell his people kuti mwana is constantly ill? Maybe they can help. Hanzi, how do I approach? Hanzi takandotaurirwa kuti mwana ere zvimunoona mwana wa Chayamaningi. Mukunda ari kutaura kuti mwana ngewa Chayamaningi. Asi Chayamaningi haazumboya kana nekobiri. Mwana orwara. Hazi tinosvitsa sei soko rakona ari mabocha anototangire kune mudoko chotuma kuti svitsapo kuna sekuru Timothy kuti munhu warwara unono. So I want you to help me out. How does this brother of mine approach? Vano approach us say 103.8. Always on top of the game.